Hello people, and welcome back again. Panapa, Baba Mtongi is one of my favorite. When it comes to the spirituality, ndi mubatsiri wandinofarira zvingaite kuti takagara tomboshika ikoko tombonokurukura naye, especially zvezvi zvichinetsa munyika yeZimbabwe. Tinoziva kuti vanenge vachiziva kuti tingazviite sei. Saka pana nyaya dzekutinetsa dzakaita senyaya dzemaaccident dzadzambotangira ipapo, because maaccident atiri kuona izvizvi awandisa, ende ndikuona zvekuti hazvisiri normal, something chaite kuti chaspiritual sachange chikurukura nawo nyaya dzakasiyana siyana. Plus Baba Mtongi munhu wekuti haavhunduke kukomenda nyaya dzinenge dzichitaurwa even nemamwe mamen of God. Pane nyaya yaprofet Makandiwa yakaita tsananguriro kuti wanaiona sei yaitaurwa naprofet Emmanuel Makandiwa musi Sunday. But before guys, kachinge first time ukasvika pana pasina subscribe, please do subscribe. Kachinge usina follower, gara follower. Baba Mtongi, muri sei makuruwana? Aiwa, right choice. Long time. Pose. Wanonga achitibvunza na Sparks magari samsona mbono na Mtongi. Aiwa, zvi. Chichikuitika. Vanada unzati Mtongi ari kuti kudi. Mtongi ari kuzvifambisa sei? Mtongi nyaya yekuinotinetsa pana basa kuti ndiri Mtongi. Nyaya yekuinotinetsa izvozvi nyaya yekuti matsaona ari kuitika kunze kwawandisa. Izvozvi tiri kuchema Senze Mugo, izvozvi zvakaita accident. Maaccident awandisa, ukasupinda mutaundi ungasasangana naaccident, maaccident awandisa. Chingave zvinoma wezvinhu chato chimwe chinhu chato spiritual chinhu. Ndakambotaura paya ndofunga pamavideos angu akawanda. Ndambobuda ngati ngatimbonamatira Easter this time yegore rino iri. Pambosheko matsaona, kufa kwevanhu vari mumabhazi vari pai, tikanamata nezvazvo, tikakwira makomo, zvikatifanbirawo zvakanaka. Vashomo hawo ropa rakangodeuka, asi vazhinji vakaita sei vakararama. Asi ndo panoenda ndikati no, mumugwagwa mava navanhu, mane satanism, mana mwe vanhu vakungorombera ropa ravanhu risina mhaka, risina mhosva. Kungoyerera kweropa bedzi, iye munhu iye akutanga kuita chi? Akutanga kuita mari. Saka izvozvozvo ndichatsvaga mucheka wangu wegreen wanchanamata nawo, ndichaziva zvandichaita nawo pamarodhi mazhinji. Ndaita saizvozvo ndomboganhura maaccident yamuchangowaona tisi. Alright. Asi unotokwanisa kumaganhura? Ndinokwanisa kuzviganhura. Dai matitizoboswa napera mumarodhi. Ndikuona ndichiona hangu pasocial media ati vamwe vadonha pakati, vamwe vaitika zvakati pakati, zvinhu zvizhinji ndichizviona. Saka tinombotora nguva yekuita sei yekunamata. Saka zvandotenda kuti aiwa magona mauya kuti munzwe kuti tingaita sei kuti nyika yedu irambe isina rufu rwakaita sei rwakawanda, vanhu vasamanikidzwe kufa kana nguva yavo isati yaita sei yakwana. Asi vanokwanisa kufa nguva yakasati yakwana. Ukamanikidzwa unofa. Ukamanikidzwa nemwe yetsvina unofa. Zvafanira zviropa neru takareceiva call yemwe mufesi anga ari kuUK yemwana wake musikana. Akangoti ndiri kuona gogo kwakutongo masikati machena, gogo vari kundirova, kureva mai vemukomana uya. Pasina nguva natukofu mwana uya ubva afa. Takutogadzirira kuenda ikoko. Ndikatomudza kuti takusumuka hedu batatangirwa. Pakashata. Alright, recently tine sermon yatakanzwa yaprofet Emmanuel Makandiwa achitaura nyaya dzekuti vakadzi vanoda mari, vakadzi vanoda kudya mari dzavarume. Mutiwo chii inyaya? Handingarambi zvangu. Unongoziva kuti vakomana vairi vari muresi. Saka vakomana vairi zvanenge vari muresi, chataurwa neuyo ari uko nechataurwa neuyo ari uko vanenge vachipikisana mumhepo imomo. Asi vakomana vapi? Iyo Miracle Paul kana Makandiwa ndo vanenge vaine nyaya dzavo. Asi zvedu hatingadziti inyaya zvadzo dzakakurisisa, nokuti pagara paumambo, umambo hwagara hunotorwirwa. Hahusi nyore kuti unzi wamambo. Wakabata oneka Mtongi apa mapinza nyaya yaMiracle Paul sei panyaya yatiri kutaura nyaya yaMakandiwa? Ese ndataura kudero. Makandiwa ndiye akataura kakati vakadzi idyai mari nekuti makasikirwa naMwari kuti mudye chi?
mudye mari. Ndinozviziva kuti gare gare futi zvakare pana achapindurawo futi mhinduro yakafanana iyoyo kuti hakuna zvinhu zvakadero. Mwari haana kusika vakadzi kuti endai munodya mari iri kushandwa navarume. Asi nyaya iripo ndeyekuti iwewe kana uri murume ukaita girlfriend rako uri mukadzi wako ukafarawo kuti umupewo mari afarewo uri kumufadzawo kuti munyatsodanana zvakaita se zvakanaka, izvo zviri right. Kwete kuti mukadzi azosvika pakuzokudhimanda kuti ndikuda mari yakati because of ndarara newe kuti nekuti tazodanana. Ipapo Mwari apindire. Saka imi muri kuti chini? Ini ndiri kuti izvozvozvo azviite. Uri kuti vakadzi vanoda mari? Azviite. Vakadzi havadi mari? Vakadzi vakanzi idyai mari inoshandwa navarume. Saka ini ndiri kuti vakadzi piwai mari zvakanaka. Unongoziva kuti mukadzi agara angopiwa kaauthority kekuti idyai mari anenge akutongofunga kuti wese munhu wadanana naye chete ndipe mari. Ende kwekupedzisira unenge kwakuinda varume ndokunenge kuoedza. Ukazongomunyima munhu ako akuti ndipe mari oro nditengere motikari, ukangomunyima mari iyoyo wakutosungiswa kutonzi repi ende hairambike. Saka tiri kuti ipapapo Prophet Makandiwa mukoma wangu zvake but ipapapo pakati kanganisike zvakanaka zvakanyanya. Nekuti kutini pakakanganisika zvakanyanya kwete zvakanaka. Izvozvi zvikuru pane nyaya dzeku-UK tikudzorana kudzoswa nenyaya dzemapemiti akakumaisana zvakaita sese vangada kuenda ku-UK but vachazive kuti tozvifambisa sei. Now zvizvava zveZimbabwe zvaomera vachichazive kuti toita sei because nyaya dzemapapers dziri kunetsa ku-UK vanoda kutodzoswa kunoku. Mune zvamunokwanisa kuitawo here munyika yemweya? Ndakataura ndikati aiwa ini ndiri mwera moyo, ndiri mambo munyika ine yeZimbabwe. Saka chese chinenge chichinetsa kachichitambudza tinozvigadzirisa kuti zvinhu zviite sei zvinake. Kuda kuti vari ku-UK ndakambotanga ndikati vese vari kunetswa nemapemiti, vese vari kunetswa nemabasa ikoko vari ku-UK ngavatibate tivaitire zvinhu zvavo zvifambe zvakaita sei zvakanaka. Varoda kuenda ku-UK musati maenda ukasumuka muno muZimbabwe une mhepo dzerudzi rwako dzisina kugezwa kuno kumadzimambo, mhepo idzodzo uchiende kubasa huri wani ndopaunotanga kuwana zvimabasa zvisina basa, ndopaipa munozoona vamwe vakungoita zvese zvese vari kupi vari kwekoko. But iwo ngo wafambira tikana ndimbonoshavira mhuri yani mhuri yangu. Saka isusu tinoti variko ku-UK ikoko uyai tikubatsirei. Vari kubva muno muZimbabwe vachienda ku-UK uyai tikubatsirei tikungoya munosvika ikoko musvika muchiona mabasa akanaka musimudzira futi nyika yani nyika yedu kuno back. Makambani avhurwe zvinhu zvifambe nyika yedu inake. Ndo pane shungu dzedu ipapo kuti zvinhu zvedu zvinyatsoendeka zviine gwara rakaita sei rakanaka. Saka unenge wauya wazoturwa mamhepo. Alright. I think apa mapajekesa zvakanaka. But pane imwe nyaya futi inonetsa nyaya yezvipotswa. Ndinozoona nokutumirana zvipotswa mumamanda mumastreets umu. Chinoitika ndechekuti ukaona munhu otosvika pakutumirwa chipotswa, umwe munhu ogona kunetsana nemwe munhu oro onetsana nenhau yemunda oro muganhu wemunda kana miganhu yechi oro pamba chaipo ngoti anonetsana nemuloja kana nechi wosvika pakutsingwa pamba pako umwe unoiswa chipotswa chepana paura ugotoenda kwadhokta ugoenda kupe chimwe chinongokubaya pamoyo chimwe chingobaya nzvimbo dzakaita sei dzakasiyana siyana. Saka kunoku kumutongi tinogadzirisa matambudziko akafanana iwayo, tinochipeta tinochizorodza same day chipotswa chiya haudzokeri wakadaro unodzokera chapera. Unenge ndike ndinacho ndakatoya panapa ndobva nacho chato chinotopera ipapo. Alright. Bozi ko zvishiri ndo zvipotswa. Zvishiri chada kufanana nechidhoma. Alright. Chishiri ndio chandambotaura chakarova mwana musikana uyo wandambotaura kuti akati ndikuona gogo but achirohwa. Ndo zvishiri. Icho chikakurova unooma mutezo, chikakupama kunooma. Choda marovera chinorova sezvakada kufanana nestroke. Saka izvozvo tikazvikasikira
tisatatangirwa naSatani tokuti tinozvidzikinura ipapo oro vanhu vakakasika kundifonera zvichangobva kuite inoratidza tora chakati chakati muite chakati hazvidi kunzwa mweya oro kupfungaidzirwa something chinoita sei chinotiza chinoregedza kurova munhu iyoyo. Saka munhu ukambomuona arohwa one side rimwe side risina urohwa munomuona achifema zvakanaka asi kutaura anenge asingachagoni. Ndo zvazviri. Right. I think ndapaita se ndapabate baba wati kuva norwara boza vanhu vakurwara kakunzoko sokunzwa muti munorapa zvakaita sezvipotswe zviko kurwara chekuti maybe ndarwara hwangu ngane TB kana ndarwara kati maybe musoro watema zvisiri zvekuti munorapa vanorwara. Inini ndinorapa vanorwara ende ukatarisa kana madzinza akawanda kana evaira moyo mukurapa ibasa ravo rakakura zvikurusa. Tinorapa zvakakorisisa chekuti chimwe nechimwe chese chinokunetsa mumunhu ingava kensa chayo tinorapa. Tinoziva kuti isi tine marapiro edu kuchipatara kune marapiro ani akoni zvino isusu kunoku ukauya kunotanga tatarisa tione kuti kensa iyi bhozi kuna Mwari kensa haikoka. Tomboona kuti kensa iyi zvafamba sei kuti izova mumunhu patinozoona taura kuti kensa iyi yafamba so chii chimwe chinhu chatingaita toona kuti alright it's okay tikatora ichi neichi neichi tikazvidai so zvinoita kuti munhu wedu atiitire zvakaita sei zvakanaka. Bhozi chinhu chakakosha pakensa inofanira kurapwa ichibuditsa kanyama kewaiti kanenge kari mukati kana yaputika kanyama kewaiti. So vazhinji vane kensa vanhu tokaona kanyama ikako kana kange yaputika kanyama yako ukairapa kachibuda kanyama yako ukairapa uchikacheka nereza kachibuda kensa iyo inorapika zvakanaka ikapera. Asi kanyama aka manje kakaramba kari mukati inonetsa chero munhu aende kupi chero munhu aedze chipi kana chipi agona kusvika mukutisiya nokuda kwayo. I think mapajekesa apa mutombi amene mune mamwe mashoko era mungati kunze munhu weZimbabwe kuna vanokufollowa ai vanongada kuziya kuti mutongi vari kuti chii. Pane imwe nyadiki ndaida ngokorokotedzawo zvangu imwe shamwari yangu so inonzi Flocha Dispenser. Ndakasangana nozati vanhu isusu vatongi nevanhu venguo chena pane kumwe kumba kwatakasangana kumwe kansela so tichimubatsira achirwara. Zvakandiitira fani kuona munhu wenguo chena takagamuchirana zvakanaka zvekuti chero ini ndega handambozvitarisira kuti zvinhu zvingaitike. Muzati isusu tiri vanhu vakavengana unza uyu anopfeka mablue oro uyu anopfeka zvinhu zveblack uyu topfeka nguo chena but isusu ipapo magamuchirana atakaita so takaita chunhwani kusvika munhu aita sei apora. Iye achititorawo ichi sauti nemvura ndidai so tora mashizha ndidai ichiti no ngatitore mafuta neizvi tidai so tichizvenganisa zvinhu zvedu kusvika taona kuti munhu aita sei apora aita zvakanaka. Saka uyu Flocha Dispenser ndinomutenda mukomana wenguo chena. Isi kuno kuti vatongi vanhu vazhinji vatokatyamarara vachinzwa vachitaura nezvangu kana mumaTikTok kuti baba mutongi. Saka enda ngotekedza nditauro nezvake kuti mukomana akanaka ende mukomana ane rudo ane nezvakaita sei nezvakawanda. Vanhu vazhinji vakaona masangana pamunhu munobva titanga iwe kuita wobva wabuda pano ndozana chiita sei ndichiita but hazvisiwo zvinoita kuti basa raMwari riende mberi but isusu takabatana takaita chinhu chedu pamwe chete. Saka ishoko randatekedza ndiite sei nditende kozoita vamwe vanhu vane matambudziko varida kubatsirwa panyaya yekuti wanetsana nemudiwa wako uruda marriage yako but pane zviri kuita sei pane zviri kunetsa whatever chero kwaunenge uri kunoku isusu tinokubatsira. Hatina chinhu chinoramba. Inini vanhu vazhinji vanomboti koimimi kuti muzoita mashiripiti muzoita minana zvakatanga sei. Ini ndandina baba wababa vangu vainzi vamarume vaiti chero vanga vane mombe dzakawanda kubhowera uko mombe dzakawandisa asi vaiti ranga riri gombwe vaiti vakasairira mombe chero nguva yemafuro chero nguva isiri yemafuro mombe dzaiya dzega kumba dzaisanofudzwa dzaisadya unozati bhowera yakawanda mapere but hakuna bere yaizosvika kuzodya mombe dzadzisina danga. Ukatsvaga history iyoyo iriko dzadzisina danga asi dzaigara dzakafudzwa pasina chinhu chinosvika padziri. Aiwa kana
rakanga riri simba rerudzi rwedu. Alright. Saka zvinhu zvakafana izvozvozvo kune vanhu vanenge vachiti sei chinhu chakati kuti uzova nesimba, uzova nemuono, uzova nekuti vanhu vayambuke zvinobva murudzi rwangu inini zvichienda kuna Mwari. Alright. Aiwa tanzwa kuti yapo ndichazopatsanura zvakawanda nekufamba kwenguva because taita maquestions akawandisa. Anyway, mune Zimbabwe kachitaura baba Mutongi ndofunga namba dzawo dzichingobuda kune vakasiyana siyana vana matambudziko akasiyana siyana vanonga vachida kubatsirwa kana uchinatsoona kuti no izvi hauwirirani nazvo. I think it's better kungosiyana nazvo. Vana matambudziko acho vanoda kubatsirwa vobatsirika zvinoda kuti zvinoda kuti zvibatsirike zvishuwa because kuna vamwe vanotendawo mumaprofeti patinomboya nawo munofanira kutora namba dzavo munofanira kubatsirwa nevavo patinoiwo nen'anga munofanira kutora idzodzo kana izvo zvaunotendawo because vanhu vanotenda zvakasiyana siyana. So thank you very much for supporting. Namai muchingoona mavideos, namai muchingoti support tichiramba tichiona zvakasiyana siyana zviri zvichiitika munyika yeZimbabwe. Tiripo pakukutsvagirai nekugugulirai kuti zvii zvikuitika mungawana rubatsiro sei kuti mukwanise kubatsirika. Thank you very much. With that, we are out.